Mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndinoda kureurura kuti ndinotengesera vanhu nyama yembwa paspeed apo pandinotengeserawo mukoma. So ndichitanga kuita basa iri, zvinhu zvainge zvakatongondiomerawo. Ndaitawo basa rechimahobho, ndiko kwandakasanganawo nechannel yenyu, nekuti pamwe pamba apo pandainge ndichigadha paiva paine free wifi. Kubva ipapo ndokubva ndazotanga kupindawo mumagroup munosendwa maaudios emaconfessions enyu nemamwe machannel akasiyana. So mukomana Ashe, ndichizouyawo panapa ndati ndinge ndichingokuudzaiwo secret yangu. Izvi ndakazozvitanga gore radarika iro museri, mushure mekunge ndatanga kuita zvekutengesawo nyama. Saka ndakaona kuti sezvo muswero wese wezuva ndichingoswera hangu ndakagara, zviri nani kuti ndinge ndichingwavha-ngwavha. Namadhamu takazoti taunganidza mari ndokubva tatanga kuitawo zvekuhodha nyama, then machicken cuts aya tobva tazotengesa. Ndaizosiya madhamu ndobva ndaenda hangu kubasa. Nerimwe zuva mukomana Ashe, ndakati ndichitochovha bhasikoro rangu ndichibva kubasa, ainge ari makuseni seni, ndokubva ndazoona imbwa yainge yakadhumwa nemotikari. Mukoma, ndakangomisa bhasikoro rangu without thinking twice, ndokubva ndatora chimwe chisaga icho chandinongofamba ndinacho chiri musecho mangu, ndokubva ndatongotora imbwa iya ndikabva ndaisa musaga, ndikabva ndaisungirira pakeriya rebhasikoro. Ndichinosvika pamba, madhamu handina kuvaudza. Ndakaenda nembwa yaya kuseri kwemba, ndikabva ndatora rimwe zidhishi rezen'e ndokubva ndakanda imbwa yaya muzidhishi riya. Ndini uyo mukomana Ashe, ndokubva ndatotanga kutoita mabasa angu erima. Izvi ndakatanga kuzviita kuma5 zvekuti by the time vanhu pavakazomuka, imbwa iya ndainge ndatopedza nayo. Ndakangotora steki chete, the rest ndikabva ndadzorera musaga, ndikachovha bhasikoro rangu ndikanorasa musango. Saka madhamu havana kana kutobozvizivawo kutoti yainge isiri nyama yebeef. Ndakazototi time ndabuda mukoma, ndavasiya vachipeka. Pandakadzoka vakabva vati ndokupakurirai here? Ndikabva ndavabvunza kuti vainge vabika chii. Vakabva vati sadzaka nenyama yebeef iyi yamauya nayo. Mukomana Ashe, ndakanzwa ndichiita sekunge ndicharutsa, ndobva ndati kwete, ndiri raiti zvangu, ndiitirei chingwa netii. Kunyange pakuzoenda kubasa mukoma, ndakaramba kuti vange vachindibikira ivo, ndikazvibikira ndiri ndega mukoma. Ndobva ndabika hangu sadza nematemba ndikaenda hangu kubasa. But nekufamba kwenguva, madhamu ndakazovaudza kuti ndainge ndiine chigemu chandainge ndafunga kuti tinge tichimbotamba. Nanhasi uno madhamu havatozvizivi kuti vakatodyawo nyama yembwa vachifungidzira kuti yainge iri beef. So ndobasa rangu randinoita iroro mukomana Ashe. Kumayadhiwo ndinotiwo kana ndikaona kuti panenge paine imbwa inenge yakarasa saidi, ndinoikandirawo sadza randinenge ndazanganisa nemushonga wemakonzo, ndoitaimira mukoma. Usiku paya apa ndinenge nditori nematurusi angu, inongoti kana yangofa chete mukoma, ndobva ndatombosiyana nezvebasa, ndobva ndatopinda bhizi paya, ndobva ndatoicheka, ndobva ndatora steki, ndinobva ndatongoisungirira pakeriya rangu, ndobva ndatoenda kunoirasa musango. Zvekare nekwatinogara ndozvandinongoita mukomana Ashe. So it is profit without loss. Kaupenyu kari kutofaya mukoma, handidi kukunyeperai. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Can you believe it? Hanzi ndiri kufidha vanhu nyama yembwa apa, munouya umotenga paya moti kwanhenge kwekuya ndokunotengeswa
ndokunotengeswa nyama beef yakachipa, izvo hanzi inenge iri nyama yembwa. Kwokuzoti maiguru vakadya nyama iyo yembwa mukoma, secret yamuinayo yakaoma. Asi zvakangooma hazvo vedhugwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndakapiwawo shavi rekuroya nambuya vangu, uye zvekare ndinouraya varume. Kutaura kudai so, ndagara nevarume vanokwana ivo kuita 11 vandagara navo mukoma. Pa11 ivavo 9 vose vakapera kufa, vaviri chete ndo vandakazokoniwa. Umwe wacho ainge aina amai vake vainamata zvisingaite zvekuti vaizosvika kana pakundibhohwa, like she was a prayer warrior. Ndakambovazama amai vavo ndikavatadza. Vamwe vacho ndo vaiitawo zvechiprofita. Ipapo ndakatoona kutoti kana ndikada kuita zvemafanisi vaikwanisa kuzondiroverera huko, because vainge vari muprofita mukoma. So nechitanga ukuroya ndakangokarukawo ndatongonzi nagogo, uya kuno. Ndobva ndavatevera paya, wainge uri usiku mukoma. Inini ndakadzidziswa kuroya live and direct. It was somewhere kuma 6 p.m. zuva rainge richangodoka, kunze kwainge kuchiri kwakachena, but gogo vangu vaingoti zuva kana radoka, kunyange zvikanzi kunenge kuchiri kwakachena, vaibva vatongogarwa neshavi racho iroro rekuroya. Saka vakanditora ndokubva vazoenda neni kumakuva. Takati tasvika kumakuva kuya vakabva vanditi ndoda kuti unge uchitonona nechepapa mukoma. Apa vainge vachinongedzera pamusoro perimwe guva ravatete. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanotonona pamusoro peguva ravatete. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichiitira weti pamusoro peguva ravatete. Ndokubva ndazoita saizvozvo. Mushure mekunge ndaitira weti pamusoro peguva ravatete, vakabva vanditi chinokora ivhu racho iroro unge uchizoridya. Ndikabva ndaita saizvozvo. Mushure mekunge ndadaro mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizoona kuti tainge tatova mune imwe nyika, but tainge tatova kune imwe village. So kuvillage kwatainge tava ikoko mukoma kwainge kutori nerufu. Tainge tatovawo parufu ipapo. Gogo vakabva vatanga kutaura nevamwe vakadzi vairakidza kuti dzainge dziri shamwari dzavo mukuroya. Saka tainge tafambira kuti tinge tichizogoverana navo vanhu vaya nyama. So mushure mekunge munhu uya avigwa mukoma, ndipo apo patakazodzokera kuya then ndokubva tafukunura guva rake. But zvose izvozvo zvichiitwa, it was just magic that was happening. Then ndokubva tapiwawo nyama tikabva tazodzokera nayo kumusha. Gogo vakazosasika nyama iyaiya yataipota tichidya. Kana nanhasi zvinotondiremera kuti pakudya paya ndinge ndichizodya ndakatarisana nevamwe vanhu, because iwe unochitofungidzira kuti chikafu chandinenge ndichidya chinenge chiri normal. Let's say kana ndichidya sadza paya, ndinenge ndichitodya sadza ndichiseva nenyama iya, nyama yemunhu, chiri chemukuyu kana kuti stew. Ndokusaka ndichizosarudza kufuratira vanhu pakudya paya, so that vaya vanenge vaine zvipo zvekuona munhu asazozviona kuti ndiri kudya sadza ndichiseva nenyama yemunhu. Saka nekuda kwekuti ndainge ndakatemererwawo nyora dzacho idzodzo dzeuroyi, gogo havana kundiudzawo kuti taifanira kuti tinge tichizoitawo zvemajana. Saka kubva ipapo ndichiri musikana wechidiki kuzonosvika ndichizonoroorwa, ndainge tisati ndakamboisa kana ani zvake pachijana. Saka chikwereti chandainge ndiinacho, ndaifanira kuti ndinge ndichizoisa varume vanokwana ivo kuita 11, because ndainge ndakadyawo vanhu 11 ndisina kana kumbogara ndakaisa kana ani zvake pachijana. Ndakazoti ndatizira mukoma, murume wangu wekutanga anonzi Tendai, the real name, who was my first husband, takangosanganawo kuchikoro. Then ndokubva ndazotizira paya mushure mekunge ndamunyepera kuti ndainge ndiine pamuviri. Takazoti tava kugara tose, amai vake vakatanga kutaurisa, then ndokubva ndazama kumupa mupfuwira. Tendai uyu
akabva achizofa akaurawa nenyongo mukoma, because iyo ainge akatogara akagadzirwawo nasekuru vake kuti kunyange munhu akazoda kumupfuwira mushonga wacho usazoshanda. Saka ndakati ndamupa mushonga womupfuwira ndobva atanga kurwara. Airutsa nyongo yakaita yeblack achibuda rash zvekare kuzonosvika achizonoshayika. Akafira kumunda mukoma Nashe. From there on ndokubva ndazodzokera zvangu kumba. Gogo vakaramba vachingondidzidzisa mukoma kuzonosvika ndava kutanga kudanana neumwe murume uyo akazova murume wangu wechinumber 2. Saka murume uyu aiwanzokuuya kumavillages ekwedu achitengesa hembe nezvimwe zvakangosiyana siyana. Saka zita rake ainge achinzi Prosper, iye ainge achigara muHarare. So takabva tazotanga kudanana. Mushure mekunge tatanga kudanana ndopandakazofind out kuti iye ainge aine mukadzi nechikare, ainge akandinyepera kuti ainge asina mukadzi. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakandirwadza mukoma, ndokusaka ndakazobvuma kuroorwa naye. Ndainge ndichida kuti ndinge ndichingomuuraya nekuda kwekuti ainge akangondirwadzisa. Mushure mekunge ndatanga kugara naye muHarare, pane pamwe pandakazombodzokera kumusha. Ipapo gogo vainge vachiri vapenyu, ndokubva tazoenda pasi pemuhacha uri usiku, tikabva tatanga kudeketerera paya, ndokubva achizofa Prosper uyu mukoma. He was involved in an accident and ndiye ega akangofa mukoma. And the accident iyoyo hakusi kunzi it was a big accident. Imotikari dzakangokweshera nawo mutown, then iye kusaidi kwacho kwaainge akagara ndokwakaita impact, ndokubva atofa paya. Mushure mekunge ashayika mukoma, ndakabva ndazotengesa property dzose dzatainge tiinadzo, ndikabva ndazobva muHarare ndikazotanga kushanda muGweru, umwe mandakazosanganawo neumwewo aiitawo zvehuchairman. Saka iye ainge ari chairman wekuZANU, ndokubva ndatanga kudanana naye. Mushure mekunge tatanga kudanana zvekare ndokubva achizotanga kundihurira, ndikabva ndati uyu anondijairira. Mukoma Nashe ndakati akarara paya, ndikabva ndachizotora chigero ndokubva ndamugera zvangu, ndikachengeta vhudzi rake. Ndokubva ndazodzokera kumusha ndikabetserwa nevamwe gogo vainge vari shamwari yagogo vangu, tikabva tazomuuraya chairman uya weZANU. Then akazova murume wangu wechinumber 4, aitawo zvekuvhima and aipinda mumagame park achiitawo zvepoaching. Mushure mekunge tatanga kudanana mukoma uyo ndakazoita wekubikira, ndichida kumupa zvekare mupfuwira. Ndinorangarira kuti ndakamubikira huri hwohwa, ndokubva azoshayika. Then murume wangu wechinumber 5 iye aitawo zvekurapa, akauya kumusha kwedu, vaitawo zveutsika mutanda. Akapotsa andibata iyeye, but nekuda kwerunako rwangu akabva azondichiva, haana kuda kuzondinyadzisa. Saka zvavanoita vanatsika mutanda ava ndivo vanotosarudza kuti vanenge vachida kuti tsvimbo yavo paya pamunenge muchinzi munofanira kuti munge muchijamba tsvimbo iya, iye kana asingade kuti inge ichikubata haingambokubati. Ndozvakaitika ipapo. Akazotondiudza later on, because ipapo patakamanikidzwa kuti tinge tichienda kudare kwake, hana yangu yainge ichingorova ndichiti nhasi ndichabatwa, but ndainge ndisina kuziva kuti murume uyu ainge akatondiona kudhara kuti ndainge ndiri muroi, uye zvekare ainge akatondichiva. Saka iniwo nevamwe vangu takazoti tichinotsika mutanda paya, hakuna kana akambobatwa. Later on ndopa akazondiudza kuti it was because ndainge ndagara ndichikuda, akabva andikumbira kuti ndinge ndichitaura nevamwe vangu vemuvillage timudzidzisewo kuti mishonga yedu tainge tichiibata sei mishonga yedu, uye zvekare tairoya vamwe sei, because ndo mawaniro acho avanoita masimba vanatsika mutanda. Mushure mekunge tazotanga kugara tose pashoma nepashoma mukoma, ndakatanga kumuisirawo mishonga, ndokubva achizorumwa nenyoka, because iye aiwanzokuti paya paanenge achiita zvaanenge achiita aifambawo nenyoka yake, dzimwe dzavaizoshandisa kana vakaona kuti kwacho kwavanenge vaenda kunenge kusina varoi, so vaibva
vazongotuma nyoka yavo kana kuti vainoisiya pamba peumwe munhu then vobva vazodzoka vachizoibata kunyange iine poison kudaro, nekuda kwekuti inenge iri nyoka yake yaanenge achiremedza nemishonga. Saka iyo kunyange ichida kumuruma asi inenge isina simba rekumuruma. Saka ipapo nekuda kwekuti ndainge ndava kuti ndichinomubikira paya ndaimuisira mishonga, akapedzisira asisina simba. Iye zvake aizvinzwa sekunge munhu ane simba but asitomborina kana simba zvachose. Zvadaro mukomana ndipo apo pandakabva ndachizonzwa zvichinzi ainge arumwa nenyoka, ndokuparara kwacho kwaakaita murume iyeye. Then murume wangu wechinumber 6 vainge vari vamwe ticha. Ndakazotanga kushanda hangu samaid apo pandainge ndadzoka muHarare. Saka vanhu vandainge ndichishandira vainge vaine mwana wavo ainge achienda kuprivate school. Dzimwe nguva ndini ndaimuperekedza mwana uyu kana kuri kunzi motikari yababa vacho inenge yakafa, ndaitokwira kombi naye ndotonomusiya mutauni. Saka ndopandakabva ndachizosangana nevamwe ticha avo vakazova murume wangu wechinumber 6. So ndichamuti zita rake Tawanda. Mushure mekunge ndatanga kugara naye murume uyu, then ndokubva ndachizomuisira mushonga zvekare, nekuti ndaifanira kuti ndige ndichizomuisawo pachijana. Iniwo mukomanashe pamutumbi wake ndakadya stekiwo yemukati mezvidya zvake. Mushure mekunge ashayika ndakati garei, ndopandakazoroorwa nemurume wangu wechinumber 7 uyo aiitawo zvekuuya muZimbabwe achitengesa goridhe achidzokera naro kunyika kwavo kuMozambique. Uyu ndakaita kuitira Poison Live and Direct mukoma. Ndakaenda ndikanotenga poison yangu nekuda kwekuti ndainge ndanzwa kuti ainge ava kudanana zvekare neumwewo mukadzi. Saka ndikabva ndati manje ndoda kukurakidza kuti ndini ani, ndikanotenga poison ndokubva ndamuisira poison mukoma akabva azofa. Murume wangu wechinumber 8 iye aitawo zvekudhiraivhawo matraki. Akatanga achidhiraivha ari makombi, ainge aine mukadzi wake. So takati tava kugara tose ndokubva tazonetsana paya. Mukoma ndakangomutuka mumwoyo mangu. Zuva rakazoti rorereka ndikabva ndazogarwa neshavi reuroyi. Achidhiraivha kudaro ndikabva ndaputitsa matayi 3. Traki riya mukoma rikabva raita accident. Ndokuparara kwake kwaakaita. Ainge achinzi Solomon Solo wangu wandakazviurayira. Murume wangu wechinumber 9 uyo wandakauraya mukomanashi, iyewo aitawo zvekurima ende ainge akasiyirwawo mapurazi nababa vake, because baba vake vaitawo zvematongerwo enyika. Takasanganawo kumusangano ndokubva andipfimba akandiudza kuti ainge achindida. Mushure mekunge tatanga kugara tose ndikabva ndamuuraya zvekare. Uyo ndakangoitawo wekuisa pachijana ndikabva ndazosiya vamwe vangu vandinoroya navo kuti vange vachiita zvavainge vachinzwa kuda naye. Asi pane vaviri avo vandisingakwanise kukuudzai mazita avo. Ava varume vaviri ndakavakoniwa mukoma, nekuda kwekuti umwe wacho amai vake vanonamata mukoma, ende umwe wacho zvekare amai vacho ivo vanoitawo zvechiprofita. Saka nekuda kwekuti vaiti kana pamba pakauya munhu vaibva vatoroverera hoko pasi pasina kana mazuva, then muroyi uya waitoona achitosvika pamba and aitoshamisika kuti konhaiwe ko zvandadaidzwa nehoko dzavo amai ava, ko iwe uri kumbozvifambisa sei nekuti ugere naye mukadzi uyu ane simba rakadai so but asingakwanisi kuzviona kuti iwewe uri muroyi. Mukomanashi ndaingonyarara zvangu kuzonosvika tichizorambana. Ndivo vega varume vaviri vandakakoniwa kuuraya ivavo ndichida kunovaisa pachijana. Nazvino ndichiri nechikwereti kuklabhu kwedu ndikufanira kuti ndige ndichizoisa vamwe varume vaviri pachijana, nekudawo kwekuti neniwo ndakadyawo nyama ndisinawo wandainge ndichizoisawo pachijana. Ndiyo sikireti yangu iyo mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Yo, zvakangoma hazvo vedu we 9 varume vari 6 feet underground. Can you believe that? 999
akomanaka zvakangoma hazvo vedhuway. Hanzi ndakagara nevarume 11. Soko kunamata kwakanaka.